ruling party ZANU-PF is intensifying its efforts to ensure the success of President Emmerson Mnangagwa's 2030 agenda, urging members to put party interests above personal projects. Sanapinda mashoko atona kuti aiwa panguva inoi vakomana veZANU-PF voti aiwa vakomana suspendai personal projects enyu aiwa but mutange kukurudzira the 2030 agenda. Sanapinda mashoko amudanyikwa panapa kuti bo subscribe or like or turn the bell icon. Tipinda panapa manawo kudanyikwa mshinzi. In a directive issued to party members, Brian Munyoro, the ZANU-PF Masvingo Provincial Political Commissar, emphasized the importance of prioritizing party activities. Munyoro stated, every member of the Joint Provincial Council is required to attend all meetings and maintain punctuality. Members must adjust their personal programs and place party initiatives above all else during this period. The notice also outlined an upcoming series of visits to various ZANU-PF party districts across the 7 administrative districts of the province, starting on January 22, 2025. The schedule is as follows: 22 January 2025, Chirezi Central, East, West, and North. 23 January 2025, Chirezi South and Mwenezi East. 24 January, Mwenezi West and North. 23 January, Chivi District. Munyoro's notice continued. These visits will involve all members of the Joint Provincial Council who will be supported by selected district coordinating committee members. Tomashiko amudanyikwa panapa tonakomana ava vari kupusha kuti aiwa fambai muchinoudza vanhu vapfume aiwa that term extension yatiri kuona kuti this term extension vanhu vari kushandisa vachiti chichakambokosha zvoda kuachivhiwa vana vakomana ve region by 2030 chichavari kutadza kuachivha izvezvi vachiona kuti aiwa vese vamuri kuona vari kupusha the mantra pane zvavari kubenefita sekuzikanwa nevanhu, pane zvavari kupiwa zvatisiri kuzikanwa nevanhu zviri kuonekwa kunzi aiwa by 2030 kana 2033 vanenge vaachivha goal aiwa yekuluta kana kuita all those shitty deals. Tunze mafunguro enyu muri kudei pamusoro pechitiko ichi. Ndangome section menu, subscribe or like, turn on the bell icon.